Vadikani, tinokugamuchirai gore rino ra2025. Tinotenda kuti makava nenguva yakanaka Yes. kwese kwamakaenda neavo vakafamba nevakadzoka. Saka tinotenda Mwari naizvozvo. Tadzoka futi gore rino kuzobata nemi tichisheya. So platform ino tinowanzosheya whatever anenge awana zvamukomborera ine belief kuti Mm. maybe zvichabatsirawo someone ari kunze uku, so Mm. it's not structured as such. Tinongoshare chero zvatanzwa kuti zvingangobatsira anyone. Saka Yes. nhasi indoda kutanga hangu nekuna Genesis. Saka I was just reflecting hangu pana Genesis 6 verse 5 panoti izvoni ndichapaverenga. Panoti nechirungu, then the Lord saw that the wickedness of men was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. Ndichaverenga neshona. Shona inoti Jehovha akaona kuti kuipa kwomunhu panyika kwakanga kuri kukuru sei, uye kuti ndangariro dzomwoyo wake dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba kuti akanga aita munhu panyika. Saka chinhu chinonzi mifungo yemunhu like ndangariro zvinotaurika kwakawanda and zviri so common, but chinhu chihombe zvinoafecta upenyu hwedu zvakanyanyisa. I think we understate it or we overlook it, tinozviignore, but zvinoafecta mafambiro edu, mafungiro edu, even chikristu chedu, and vazhinji vedu, especially me, I never used to pay attention kune zvandinofunga, kuti ndeichingofungwa kuti it's just me and my thoughts, so it's not so important, it's not affecting anybody. But you find kuti bhaibheri rinotaura kuti izvo munhu zvaanofunga ndo zvaari. And apo pandaverenga kuti Mwari hanzi vakaona kuti mirangariro yavo, hanzi izvo their thoughts were so Yeah. wicked, which means he is actually observing, not observing, but they are just naturally or spiritually there in front of him. Mirangariro yedu isusu Yeah. inotongori there pamberi pake, saka funga kuti vanhu vese vamwe kuti vanga vari vangani, vanga vakawanda obvious kuti aitoona each person nemirangariro yavo. Saka even nhasi chaivo chaivo unoziva kuti chinhu chinonzi mirangariro chakakura sei, and zvandataura kuti vazhinji hatipay attention, especially pamunhu ukavirwa nedambudziko ukadzvanywa pakuona zviya. Amen, mirangariro inotanga kurudunuka kunge chirukwa, kuti haumbofunga kuti regai That's true. ndimbomira ndikumbire Mwari kuti help me here, Mwari, mirangariro yangu to declare kana vhesi. Sometimes haumbozvifunga vadikani, to be honest. Inotombomhanya zvakaenda all the directions mirangariro iyoyo, ende mukumhanya ikoko haumborega kutadzira Mwari, because nenguva wafunga kuti saka what have I done, sei Mwari zvadai so, one izvo zvazoita, saka zvichazodii, bla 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 bla, in a way yekuti zvinobva zvaita sekuti Mwari wacho havako, ndo masikiro akatongoitwa munhu. Saka pane nhingirikini apa, pane vhesi iri kuna Romans 12 verse 2 inoti hanzi, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Kuti saka upenyu hwese vadikana hazvina basa kuti wamukuru sei, kana kuti wane nguva yakadii uri muchitendero, kana kuti uri mufundisi, uri muelder. Mirangariro inoda kutongorinyowa, semaendeserwo anoitwa mota kuservice, makombiyuta chaanoupdatwa, zvinhu zvepanyika zvinorinyowa, imba inopendwa panyowani because pendi yenobhurwa. Saka even mirangariro yedu we need to be renewed every time, every day, and the only way yatinoona renewal is before God. And as we read, as we study his word, as we pray to him,
And we also ask for his help. We ask the Holy Spirit. Jesu akatotaura pachena chena kuna John kuti anzi ndichakupai mweya mutsvene kuti akubatsirei. Because tinogara Yes. shota paplatform kuti hapana chinhu chaunogona wega. Kuti sometimes you True. find kuti I used to do that actually. Kuti I would think to myself, dog practice patience. I haven't been patient, for long. And then I set myself to practice patience. Hapana kwandinotombosvika zuva iroro pane something zvinotoda patience, and ndobva ndatongoratidza kuti I can't. Pamwe watobuda That's kuenda true. kumall upopotera mumwe munhu opindura harafu mumwe munhu, because patience yacho inoratidza kuti you can't make it by yourself. Only Mwari Mweya Mutsvene ndo vanotipa strength yekugona, ndo vanotibatsira kutigonesa. Even love chaiyo, we can't love by ourselves. There's nothing we can That's true. do without the Holy On Spirit, our own. without his help. Even prayer, the Bible That's says, true. but we can't pray, but he helps us. Even Panupa platform, Yes. we know that it's only him who enables us. So everything in life, we need God because we are in him. He's not far from us. Pane vhesi iri kuna mabasa apostle kuti hanzi maari tinofamba, tinofema, tine upenyu. Saka kumukumbira is not like we need, madays ekuti mhene kuzoonavo zvinzwa because he's so far. We are actually in him because we are breathing in him, we are living in him. Yeah, so mirangariro yedu vadikani, ngatikumbire Mwari tigoneswe kuramba tichingoti irenewiwe all the time, tibatsirike pamirangariro yedu, because unongorasika pazvinhu zvidiki kunge wambobva kwese a long journey wakabatirira pana Mwari wozongorasiswa nemirangariro. Hamusana mazwa vanhu vanoti Imagine. nemana matiraita nhingi aya mati iwayo because ourselves we can't. It's a good. Mm. That is so true. Saka mhenochena nechinhu asi kusheya zvada kutaura mupfungwa. Any thoughts you have? I'm just going to add on zvamuri kutaura. It's very powerful. Pane kwandakambonzwa someone achipreacha or chingotaurika kuti if you win the battle of the mind, you have won everything. Naturally chaiyo kufunga kwedu chaiko kunoaffecta outcome yezvinhu zvakawanda muupenyu hwedu. So no wonder why Mwari vari so close to our thoughts as well. And the Bible parinotaura kuti hanzi nothing is hidden under the sun from the Lord. Kureva kuti Mwari vanoona zvese, hanzi vanotoziva what we need before we even ask him. Saka tozoshamisika sei nekuzonzwa kuti hanzi paakaona mindangariro yavo kuti yanga yakaipa zvisingaite, Mwari ndobva atoparadza vanhu nokuda kwaizvozvo. Saka it's chinhu chakakosha. I think it's a very important subject yekutozvipira kuti I think it can actually be a New Year's resolution chaiyo iyoyo kuti I just want to work on my mind, kuti zvinofungwa nendangariro dzangu zvakamira sei, zvinhu zvandinofunga ngazve in line with the word of God. I think pane pamwe panotaurwa, if not, I think you've shared with me before, Sidorin, where it says kuti hanzi before you even say it, the Lord already knows. Saka unogona kunge uri pamberi pevanhu uchitaura kunge uri kutaura mashoko akanaka, kana kuti uri kuwirirana navo, kana kuti you are for them, kana kuti unovashuvira zvakaipa, asi mumwoyo mako muri kuti haiwawo dai zvinhu zvazvisiri kufamba dai zvikaramba zvakadaro singavafambiri. Ndiwe nechemwoyo mako uri kutaura umu, asi hausi kuzvibuditsa pachena kunze uku uchinyemwerera chaizvo vanhu vachiti ende mufunge ndikavaudza vanonzwira tsitsi vakadii, but Mwari vanenge vatozviona mashoko ako avataura mwoyo aya vatoanzwa kwavari ari pachena. They are so audible, just as someone atotaura nemuromo wake zvikabuda panze. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti mindangariro yedu, I think pane vhesi iri kuna Philippians 2 inoti
Mm. Let Philippians 2 verse 5, not let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but akazvininipisa. Ukazoramba uchienda pamberi rinotaura rechiro, but made himself of no reputation, and took Mm. upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. Saka waona kuti ivo Mwari pachavo chaivo, Jesu was God himself, but vakazvininipisa to an extent yekuya vachizorarama semunhu, you know. And chandinofarira him coming and living as flesh part yekuti inotiudza kuti nesuwo we can also overcome. Saka if Jesus was able to be humble, if Jesus was able kunge achingofunga ndangaro dzakanaka, unozoona pai madisciples kuti anenge achitaurisa achidii, but unomunzwa kuti iye, even though he was in flesh, he was never like them. Haana kumboita unhu hwakaita semaitiro avo, mafungiro avo kana matauriro avo. Saka dai Mwari vakangotibatsira, you know, kuti ndangariro dzedu dzialign to his word. Pane panotaura as well kuna Philippians ipapo, chapter 4 verse 6 here inoti be careful for nothing, but verse 7 inozotaura kuti and the peace of God which surpasses all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Saka tikatendera Mwari, you know, kuti because we have God in us, the Holy Spirit who dwells in us is God. So we have intelligence in us because we have the all-knowing who dwells within us. We have kugona in us because we have the all-powerful who lives in us. Saka dai Mwari akatibatsira tikatendera Mweya Mutsvene to keep our hearts and minds. Imagine Mwari achitonga achirarama mauri achikubatsira, kunyange zvaunofunga zvakanaka, kunyange zvinouya pamwoyo pako zvakanaka, ndokuti shoko ravarara parinozotichengetedza mwoyo wako nezvino mune chitubu cheupenyu, tinobatsirika because Mwari ndiye anenge achitichengetedza. Saka dai Mwari vatibatsira tagona kuti align our thoughts and our minds kushoko raMwari, because kana uri mushoko raMwari unoshaya nguva yekuswera uchitenderera uchifunga zvisiri izvo, uchiplota against ani anenge uchinzwa jealous, uchinzwa godo, but unenge uchiita meditate upon the word of God. Paya pavanoti kuna Joshua, do not let this book of the law depart from your mouth, meditate upon it day and night. Hauzowana nguva yekumeditata upon other things and other thoughts dzisingafadzi Mwari, but unenge une vhesi yawakaverenga ushanyatsoshevunzwisa kuti, like I was reading Numbers chiko Numbers 5 here inotaura paya ichinzi vana veIsrael, the firstborns had to be redeemed because their numbers was not equal to the firstborns vemaLevites. And I just didn't understand kuti what do they mean akazinga kubhadhatswa ne5 shekels and what, and I had to go and search kuti ndinyatsonzwisisa kuti zviri kunzii. Saka Mwari vakatibatsira that we have more time in his word, where we just meditate upon his word. Hatina mukana wokuswera pfungwa dzedu dzichimberereka dzichienda dzichinofunga zvisiri zvinotadzira Mwari. Unozotoshamisika kumwe kwacho kuti ndandasvika kwese kunguvai, zvatanga nekapfungwa kadiki diki kanoenda kutange like a wildfire kuenda. Saka Mwari dai vakatibatsira. Ndichingopedzisa zvangu with this, there's a verse also rinotaura kuti for our weapons are not carnal. Iri kuna 2 Corinthians handiti inoti hanzi our weapons are not carnal. There's a part in there where it says and casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti zvakare tadzokera tikagara mushoko ravo, tinenge tiine simba rekukunda all those thoughts
dzinotiendesa kusiriko, but ukada kuuya pfungwa yesidhori akambondiudza handiraiti kana vakagara kana vachiite then vobva kutanga kufunga zvisirizvo, handiaigona kutosimuka kuti anyway kupfungwa idzodzo kuti nyarara, handiti ndakubata ndakuona, handisi kuda pfungwa dzakadaro, usatombotamba nemumusoro mangu. Saka Mwari ngatibatsire to be so aware, of our thoughts, kuti tiri kumbofungei, zvatiri kufunga zvinofadza Mwari here, tiri kusvika kupi nemafungiro atinoita. Mwari vangotibatsira, but chikuru chinonyanyogona kutibatsira is to stay in his word. When we stay in his word, we have a lot to meditate upon. We have a lot that we want to know. Unogona kunotanga kutsvaga maYouTube channel videos anotaura along that a certain subject inokubatsira kuti upfuurire mberi nekunyatsonzwa kuti zviri kunzi. And mupfungo wako hauzowane nguva yakareba yekuswera ichingofunga zvisiri. Saka dai Mwari vakangotibatsira tisatadzira Mwari nemupfungo yedu, because mupfungo yedu inogona kutivaraidza, because hakuna anoona kuti wakaipa. Haugone kuona, sidhori havagone kuona kuti ini mwana ane hutsini, because zviri mupfungwa mangu zvandiri kufunga hazvibudi, zvinongogara zviri imomo, but ndinenge ndichiuraya, ndichiparadza nemupfungwa mangu. But ivo kana vachindiona pameso vanenge vachingoona kuti munhu ari right. Nyangwe paya Jesu vanozodaro kuna Samuel achienda kunoropafadza paya pavanoti enda unondiropafadzira a king. Uyu Samuel anenge achitarisa ona mazihoforo evarume oti definitely this is the one the Lord wants to make a king. But Mwari vanovhomudza kuti kwete, ini handitarise zviri pameso, ndinotarisa pamwoyo. Saka Mwari ngavangotibatsira kuti when he looks on our heart, may he find good, may he find zvinomufadza, Mwari vachingotibatsira muzita raJesu. Amen. Amen. That was so powerful. Saka vadikani ndo zvatinazvo this week. Ticharembesa pandida kungoti izvo kana paine anezenge achizonetseka, because we know kuti mirangariro inouya. Hatisi kutaura kuti izvo kana waMukristu haiuye mirangariro yacho, inotouya. Ndosaka achenaverenga that Philippians yekuti isai my anxiety is enyu kuna Mwari. Even 1 Peter 5:7 inotaura kuti the same, almost the same verse, kuti hanzi cast all your anxiety on him because he cares for you. Because anotoziva kuti ariko my anxieties, ariko my worries. So if you cast it kuna Mwari, you will be surprised what happens. So tichaenderera mberi, but tangovhara tichinamata, tinoponai futi svondo rinouya. Saka musakangane kulaika nekushare nekusubscribe kana musati madaro, and mogona kukomenda futi chinzwa masuggestions enyu, that will be nice. Okay, ndinamata ndinokutendai nekuda kwemunhu wese achazoona video iyi, agobatsirwa, agorerukirwa, agorapwa pamwoyo. Tinokutendai nekuti hapana chamusingakwanise kuregerera kunani nani anouya nemwoyo wake kwamuri Mwari. Batsirai munhu wese anenge ari kunetseka nemurangariro, ari kunetseka kukontrola pfungwa dzake. Mubatsirei kutarisa kwamuri Mambo Jesu, mubatsirei kutarisa kukumbira kwamuri Mwari Mweya Mutsvene, kuti mubatsire, nekuti ndimi mubatsiri wevanhu, ndimi mutakuri wezvose. Mwari makatotaura kuti uyai kwandiri imi mese makaremerwa, nekuti ndimi munorerutsa zvese. Saka tinokutendai nenguva ino yamatitendera, tinokutendai nekuti muchakomborera, mucharopafadza ani nani zvake achanzwa izvi, kuti shoko renyu ribatsire anonzwa, nemuzita raMambo Jesu. Amen. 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 Vadikani, tinokuonai futi svondo rinouya, muve nesvondo rakanaka. Bye bye.